chiro wakaromba sekuru tacho vanoona kubata kubvisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinananikwa muna adasonokovunza ndepapi hatingoshaikwa sekuru vanoisonongura akaromba nekuda kwesirivha Garab makacarizo. Bazugur, kita sudah kira buat bazugur. Garab makacarizo. Wali nani? Makadi yenyewe zugur. Garab yana kasi mwana wako. Garab yana kasi mwana wako. Hapa mwana wana. Ukama wenyewe kamera sasa. Waje wabone. Mabagu. Hapa ndingangana kana kuna banangana kuipa mali. Ndorani. Ade makwatama kuona uone tunda ukanga limani. Ade jove pana mpepa ya kuipa kuondola ade ufuku. Ade kuba ade kuna mtu wa barabara. Ade provondi sasa sika. Ndani kukonzana mtani town ben. Aina sekunda church za dalili wa sukuru ndaona muri vanhu muri kutambudzika. Manetse kauye marwadzi okwenguva refu. Mafamba kuzvipatara vaprofita nekune vamwe wana chiremba vanotiwo vanobatsira asi dambudziko renyu harisi kupera. Ndaona muri kuramba muchingorarama muri mukati menhamo nematambudziko vazukuru. Saka nini ngana ngani kutika para ofisi para chimjo kuipa mazo sovea kutendwa tamano kwenu. Ndaona pane nhau yeuroi iripo iri kubata paupenyu hwenyu hwamuri kurarama pamwana uyu anonzi Mavis, asi ndaona pane dambudziko riripo paari mwana uyu. Hanzi ndisati ndaendera mberi kutsanangura pagirazi rangu rokuda ziva kuti Esther ndiani. Ndiani? Ngana muntu ana ofisi maza ngana muntu pana munango tsena nibode George tafia wonde bana. Hanzi yako anonzi George ndiani. Hai ndaona pane uroi ukaitwa namai vako vakateketa vakaomberera pamhuri yako iwewe kuti mhuri yako kubudikidza nemwana anonzi Mavis asave mwana anorarama kwazvo paupenyu. Ndaona amai vako ndo vakapa dambudziko pamwana uyu kuti mwana uyu asununguke mwana akafa. Ndaona kubva paakasununguka mwana akafa akatambura kwazvo nazvino achiri mukutambura nechiitiko chiri kuitika paari. Hanzi ndaona pane urwere huripo paari huri kukonzereswa naamai vako vanonzi Esther. Wanzo George? Hanzi ndaona mwana uyu akaunga wana murume wake aida kumuroora ainzi Trust. Asi Trust ndiye akazomuitisa pamuviri mwana uyu.
akafamba uko akaenda trust akabata kuti mwana uyu ane uroyi muzipupari hwakateketwa nambuya ake anonzi Esther. Trust akazouya akangoita sari kusiya murasa Mavis akangomusiya pamusha pako iwe George. Akaoneka kuti aiwa ndakumboenda ndinodzoka kuzoona mudzimai wangu. Trust akaenda zvachose kusvika Mavis mazuva yake ekusununguka yakwane, akasununguka mwana akafa. Ndopa akatanga dambudziko riripo paari rekusanzwa kuti iko zvino ndauda kuita weti. Hanzi ipapa weti dzinongochururuka dzoga. Nazvino ari kurarama achingopfekawo zvimachira nezvimapamba apo nepapo apo. Asi dambudziko iroro ririkonzerwa naamai vako iwe George vanonzi Esther. Ndozvikutsanangurwa nasekuru. Penanga munafara kana munachakukoni. Ndo dare renyu randafunda vazukuru vangu ndakakutarirai kudai. Ameno kana panosirai kana mune mubvunzo kana chochoda kubvunza bvunzai vazukuru. Nyamazi ndio mwike mkidala mufa. Tateguru vazukuru venyu vari kutanza hatina mubvunzo dare renyu ramatsanangura ndiro nemo. Kasikana mufa. Gadzikaimo mulaini wozviriro. Imuchenda mogara kunze kwelaini iroro ukwete. Zvakanaka. Hanzi navazukuru takungokumbira kubatsirwa dambudziko ramatsanangura ndiro chara dambudziko ratiri mukati pane. Mwaona mbona nao? Hanzi amai iwe George amai yako anonzi Esther unokwanisa kuya nawo here kuno kumatara. Kana mmandu ina ndinowa. Hai ndoda kuti amai vako unovatora uye navo panozopfurira mberi nenhoroondo yenyu kusvikira takwanisa kurapa mwana. Enda unovatora ziva rekuya ndiwo unoziva kuti kuya rini. Hanzi havarambi vanomuva. Unozopiwa mushonga apo kuti vabvume kuya. Zvakanaka vazukuru. Unafara mkono? Iwo musikana ndinoshokora uda kubvunza. Zvakanaka. Hanzi sumuka henyu muende tomirira mauya panapa naamai ako iwe George vanonzi Esther vanodiwa pari pamatara kuti vasunungure mwana. Unosumuka unoenda pamushonga apo unopiwa nasekuru vanonzi Shira. Imi vazukuru magara kunze kanzi kuunzai zvinhu zvenyu pedyo.